Mumazuva apfuura takakupai zvirongwa zvakasiyana siyana zvine chekuita naambuya nehanda. Takakupawo zvakare chirongwa chine chekuita naCharwe. Vakawanda mine mibvunzo yamakabvunza yatisingakwanise kupindura isusu, asi mumwe mubvunzo wamakabvunza ndewekuti ko hama dzaCharwe, ko hama dzambuya nehanda dziri kupi, kureva kuti dzehomwe kwete dzespirit. Tikati aiwa regai tivatsvage, kana tichinge tatsvaga tichinge tavawana tinozokurukura navo uye tichiita sei tichikupai zvakare pano paZim News Beat TV. Tiri kupi nhasi tiri kuChiweshe padongo rambuya nehanda, padongo rambuya nehanda. Tati aiwa regai tisvike ipapo, tinoita hurukuro tiri ipapo, tinzwe kuti nhoroondo iyi yakabva nekupi, inofamba sei uye ichienda kupi, nekuti imwe yatinozongowana yatinoverenga kana kunzwa haisi yevanhu vane chekuita nemhuri idzodzo. Sekutaura kwandaita tiri kudongo rambuya nehanda kuti titaure nenhaurwa iyoyo nemhuri. Bofu makadizve tiripo makadi kumkomata kumari. Aiwa tiripo zvikuru sei kuno kuChiweshe? Aiwa kutsvene kwakadi kuHarare. kuHarare kuri kupisa. Kupisa. Kuri kupisa zuva nemuhomwe zvese. Aiwa mumwe munogadzirika. Munogadzirika. Kuti kudaro ka munogadzirika. Handiti. Aiwa tinotenda Mwari. Kuno munorima fodya, chibage, munorarama nechiunhu? Tinorarama nechibage, nezviyo, munga nemavegetables. Ndizvo zvinhu zvatinorarama nazvo mukufamba kwatinoita neupenyu. Fodya inorimwa nevamwe apo neapo neapo neapo, asi fodya nemachallenges ehuni. Mukungoona kuti area yacho ine vanhu vakutoshanda nemagasi, yakutoita taundi, saka vanhu vakushanda nemagasi, saka fodya iri kurimwa nevanhu vari kumapurasi vazhinji. Handiti kumbambaira mambaira dziriko, kana makada ipapo tiri kupai. Hakuna kuti mukada kutokumbira pachikuru kuti hamundioni. Handiti aiwa tinotenda mufu nekuti gamuchira kuti tiuye kuzotaura nemi. Chekutanga vanhu vangada kuziva kuti iye munhu wamuri kutaura naye uyu ndiani, kuti vabva vazoziva kuti ndosaka. Okay, ndinotenda. Zita rangu ndinonzi Cornelius Chikukwa. Cornelius Chikukwa uyu ndiri mhuri yekwaChiweshe. Chiweshe ari mukoma waHwata. Asi ndisati ndaenda hangu mberi, ndoda kutanga kutenda president wedu Dr. E.D. Mnangagwa. Ndifunga ndakutongoshandisa platform ino mukuisa kwavakaita statue yambuya nehanda. Hatina kubvira takamboitenda pasocial media, tasati tamboona mukana wakadai. Saka aiwa ndinotenda shumba vakaita basa, vauratidza leadership yakanaka, kuti vakaisa svikiro ravaitenda vachirwa hondo kusvikirira vakunda hondo, vabva vazotonga, ndobva vaburitsa futi mari yehurumende kugadzira statue iyoyo kuti narini histori icharamba ichioneka. Aiwa ipapo ndinotenda zvangu zvemunzeve wangu. Saka ndinopinda munharurano yamuri kubvunza kuti amuri kutaura naye ndiani. Inoitwa Cornelius Chikukwa. Tiri mhuri yekwaChiweshe. Cornelius Chikukwa aberekwa naClopas Chikukwa. Clopas Chikukwa aberekwa naSingarawe Chikukwa. Singarawe Chikukwa aberekwa naChikukwa. Chikukwa aberekwa nakuChikauripo. kuChikauripo ari first born yaChikukwa sasimba. Padzimba mbiri dzekwaChiweshe, iyoyo ndio inonzi kwaMapfirakupa. Ndio imba hombe kupfuura dzese dzekwaChiweshe, asi iri imba iki kunoti yekwaMukanganise kwete yekwaMapfirakupa. Zvino imba iri kutaura ndio kwaMapfirakupa. Ino ndio ina mambo anonzi Chandavengerwa. Mambo Chandavengerwa akamambo kusvikira kuma 1896. I think ndio mazuva afa ambuya nehanda. Ambuya nehanda vati kutaura vaipoterwa naNehanda vanonzi Charwe. Charwe uyu ari mwana wokwaHwata. Charwe mazira atinoita akapoterwa nemhepo inonzi Nehanda yakambotaura pana Nyamita. Charwe apoterwa nemhepo inonzi Nehanda ane minana nezviratidzo zvairatidza munyika muno. Akanga ari kupi kana muchizwa kuti kwaakatanga kubatwa nemhepo? Pane vanhu vaviri vakatida kutsaura pano. Pana Nyamita. Nyamita anera moyo iyo yakunzi yana Kasekete, yana Chief Kasekete kuseruku, yana Mutota. Koya
Charwe mwana wachikono ukwawata ana chitauro vari ukwawata vazotakura mhepo iyi mushure meusahwira wakaitika pakati paNyamita nevanhu vekwaChiweshe nevekwawata vachiuya muGomba. Ndingangotsanangura kahistory kangu kadiki-diki. Ndizvo tsanangura. Chiweshe, Wata, Nyavira, Madzvimbo kana kuti Marange, naSeke, na Chundu, na Chief Sogwala, na mambo anonzi Mola, vaira mhofu, vari kuno kuMashi Central, vamwe vari kuMashi West. Vanhu ava vana vambiru dzepasi, havasi vanhu vaNyashanu, nokuti Nyashanu ndiye dukuta. Vana vambiru dzepasi. Chiweshe mwana wambiru dzepasi. Chiweshe akabereka Nyakudya. Nyakudya ndiye akabereka Nyamhanga mbiri. Nyamhanga mbiri ndiye mukoma waWata. Wata ane mazita maviri, anonzi Machimbidzofa kana kuti Wata kana kuti Mukombani, mazita matatu. Ndio mazita ake. Vane munin'ina wavo ainzi Gutsa. Vane munin'ina wavo anonzi Gutsa, vane hanzvadzi yavo inonzi Senwa. Anova ndiye munhu wokutanga kupoterwa naNehanda achibva pana Nyamita. Vanhu ava vabva kuHwera. Vazhinji vanoti Bhoera, varungu ndovaiti Hwera. Bhoera vanonzi Hwera. Vaibva nyika yeHwera kunonzi kuGombe. Vakasvika Maseke. Vasvika Maseke vakauya kuno kuMashonaland Central Province kana kuti muHarare. Vasvika vaonana naSeke anonzi Sonono. Sonono ndiye abereka Zengeza. Zengeza ndiye mwana waAndimirwa. Andimirwa vari muzukuru kwaNyamweda. Mababata zvakanaka. Right, varume ava vafamba kubva uko vakasvika muHarare. Senwa aibatwa nemhepo, aibatwa nemudzimu unoera watinoti Nehanda. Nokuti hakuna rimwe dunhu kana imwe nzvimbo yawakambotaura mhepo iyi ichibva kumwana waMutota, kuhanzvadzi yaMutota, wakazongotaura kuna vanhu vekwaChiweshe nevekwaWata. Chiweshe ndiye muomberi waMbuya Nehanda. Wata ndiye mutsvairi wedzimbawo. Varume ava vasvika Maseke. Seke kana handisi kukwanisa kuchengetai. Onai zvekuita. Varume ava vakasvika muguta reHarare. Ndobva varwisana naMbare. Mbare vakarwisana naye pakuita sei. Mbare akabva kuMakaha. Mbare mwana waNoreka akabva kuMakaha. Akanga ane homo nenjedzana. Ushe hwekwaNyashanu hausi hwokurwa, ndiwo njedzana, ndiwo kunonga munyanza unorutswa newell kana kuti hove iye hombe yemurwizi yayi. Imbomira zvinhu. Well iye ndiyo yakasvipa njedzana. Varume ava vasvika muna Seke vakaenda kunoita maricho vachida kuongorora nekuti vakanga vapiwa zvakadzama zvakakodzera naSenwa kuti ushe hwenyu mimi vanhu vekwaChiweshe hwakabiwa kuGombe. Pakamboita kahondo kekusawirirana pakati pevarozvi nevaHera. Pakusaka kuti ana Munyaradzi vane umambo hwavo. Zvasaka kuti mukwasha wedu isusu anonzi Gutu apiwe ushe achiupiwa nokuti ndiye akava mukwasha wedu mukuru achirora kuna mbiru dzepasi. Ushe hwakaita confusion ndobva asvika Chiweshe abva kuHera asvika Maseke. Seke akati handikwanisa kukuchengetai. Vana Chiweshe vaigara kunonzi kuMasasa. Kumasasa kunana Trindad, panana Tenda, pai nana Coronation. I think pane fan club chemaChina. Vachidzokera kuno kuRhodsville. Varume vachigara vaiva maBlacksmith. Kune mambo aitonga mudunhu riya anga akachengeteswa homo nenjedzana. Mambo uyu ainzi Mbare. Mbare uyu
akapa na Chiweshe unyanzvi wekuti vagadzire miseve neuta wokurwisa hondo, nekuti ivo vaizo miseve kana vaigadzira vaizoinwisa kati vaigadzira nemishonga kuti munhu wese ava kuti hondo naye vakati chivaraidze naye vaipfungidza mbanje vaitaurira vantu vaiomberera vaizoregerera miseve yeye vanhu vaiita changatira vaizohwina hondo iyoyo. Ndizvo zvakachiwa naMbari nekuti Mbari akanga anetsana namambo ainzi Nyamweda. Mbari akachengeta vana baba vedu isusu kwe3 months asi siri kuvabhadhara. Ndokubva vakumbira kuti isusu tikuda kuti uchitibhadhara nekuti tine chinangwa chokuti tinotarisana na Nyamasoka. Nyamasoka ndiye anonzi Zumba. Zumba ndiye abereka Chiongoteri naNagunda, ndivanonzi Shamupfakose asi vachira Zumba. Ndichasvika zvangu kweseko. Mbare akavhiringidzana na Gutsa kusvikirira achallenja iye pache zvake akati kana mandikurira munotora ushe wangu. Kana ndakukurirai ndichakuparadzai, ndichava varanda vangu. Nehanzvadzi yenyu ndichaitora. Kunyange anga akagadzirwa, seni wanga akagadzirwa, kana akabatwa nemunhu wemurume aitadza kumurepa nezvikonzero zvanga akagadzirwa. Mbare akachallenja, kana ndisiri kukanganisa anofanira 1744 1745 ndopatanga ushe waChiweshe achitanga kuutora kubva kuna Mbari. Vakaita battle, vakaita hondo. Uyo Mbari akanga ane vamwe vanhu vaairwa navo, hama dzake dzaairwisana nadzo naChiweshe na Hwata naGutsa. Gutsa akati kuvakoma vake Chiweshe kana kuti marambadoro kana kuti nyamhangambiri, garai zvenya pamukoma. Iwe Machimbidzofa kana kuti Hwata kana kuti Mukombami endai munogara pa, ndoda kupedza nevanhu. Vese vaiuya vairohwa nemuseve vachidonha, vachirohwa nemuseve vachidonha asvikira pana Changamire. Changamire ndobva arohwa, ndobva adimburwa musoro. Ndobva mhondoro yetara pana senwa yeyo yati chitorai mutumbi uyu. Makabvunza vanhu vanera Shumba Gurundoro varipo pamadombwa, vamwe vacho vari kwaMurewo, vamwe vacho vari kwaZvimba. Akabva vati takurai muviri uyu wamambo munouviga panosangana mukuvisi na uyo rwizi runobva naUnyani, enda munomuviga ikoko. Now kurunge kunonamatwa nevanhu vazhinji vachiti kunotora masimba chikombo chechipukutu paSmith apa panonzi paRide Ridge, ndopavakanoviga Mbari. Mbari avigwa ushe hwakabva hwatorwa namarambadoro anonzi Chiweshe nyamhangambiri. Ndokubva vadzokera kugomo reGombe kuBhohera kandi kuHera. Varume vadzokera vakanosuma baba vavo munin'ina waDukuta. Dukuta ndiye Nyashanu. Vakanosuma baba vavo anonzi Chiweshe ari mugomo reGombe kuti tine ushe hwatawana, saka tauya kuzogadzirwa nekusimbiswa kuti hurambe huri hwokuHera. Ndobva vaita zvavakaita zvandisiri kupinda mazviristereka. Varume ava vabudirira vakabva vadzoka. Chiweshe aiganhurana naNyamweda. Chiweshe anoganhurana naChihota. Chiweshe anoganhurana naSeke. Chiweshe anoganhurana naNyavira. Chiweshe anoganhurana naChipuriro. Chiweshe anoganhurana. Pane ushe huri pakati apa. Huri pakati peMvurwi nekuno kuChiweshe nekuGuruve. Pakati apa pane ushe hunonzi kwaFemera, vanhu vanoera veZulu Jena. Zulu Jena iri Tembo. Uri pakati apa. Pavakaona varume vachiuya vakazvipira kuzvidzikisira pasi kubva vaita masadunu aChiweshe naHwata. Chiweshe apinda mugomba vakanotasana naZumba kana kuti Nyamasoka. Nyamasoka tainga njedzana yedu nehomo neutati hwababa vedu wakabva kuNyanza.
Zumba akati ini ndichatora nguva ndiri muyera mhofu. Asi Zumba uyu kuyera kwake kwaenda mhofu. Mwana wechimina makatasa nhoroondo yaZumba munoperera pana madzvimbo anonzi Marange pari zvino. Makatarisa Marange munomuona kuti Marange muzukuru wake mukuru anonzi Rusike. Rusike ndiye asira azopa ushe kuna Mangwende muzukuru wake. Okay. Mangwende ndiye azodimurira Chinamhora. Chinamhora ari padomboshava, ari pana Chiriseri, pana naJingo, uchidzokera kuno kumazowe. Saka kuri kuti Zumba anga akabata nzvimbo iyi. Yakanga nzvimbo yemazowe, nzvimbo ine mhindirira yengara dzepasi. Kuti kana tichipira nyika inoyi, vaera ndivanoteura senda, back, front, maodzanyemba, madokero, mabvazuva nekumadokero nepakati. Ndivanoteura nyika inoyi, vaera ndivanoteura nyika inoyi. Vanobatsirwa nei? Vanobatsirwa nevanhu vanoera soko vhudzi jena inonzi Vambire. Tisu manje. Vambire? Yes, ndio Vambire ndo vana. Vomuri Vambire? Gomuredza vana. Ndotenda muzukuru. Hawa ndotenda. Ana Chigwedere. Ndisu hai ndo dzare. Madunzvi. Chaiwo evahera. Nokuti nhoroondo yedu yakakoshera pakuti vanhu vanoda kutora mukana wokutuka nokusvereredza nokushaka kwomukana kwenyimi vana vatafumanei kuti muye patiri isusu kumagrassroots. Ndosaka ndatanga kutenda mutungamiri wenyika kuti akagona vakatisira statue yaMbuyananda narini kusvikira the 100th generation. Ndofunga Mnangagwa vacharamba vachirumbidzwa nokutendwa nokunzwisiswa nevanhu kuti vakanga vane leadership isina chitsotsi. Tikuona vanhu vari kufamba munyika muno vari kunzi vanoita zvemasvikiro, itai zvemasvikiro zviri straight. Vanhu vakusanganisira usvikiro nekuromba. Midzimu yakanaka, asi vazhinji vari kusanganisa nekuromba. Tinobva ipapo mukoma tafumanei, tinosvika muna Zumba kuti Zumba akazokundwa sei nevanhu kwaChiweshe. Zumba akapiwa zvirimo makore 3 achikohwa zviyo kuti aite hwahwa hwemharadzano wokuti adzorere zvinokosha zvaaiteura nazvo zvichinzwikwa. Ndofunga Zumba akanga ane nzvimbo dzake dzaaiteura dzakafanana nekuHeathcliff, kwane chimaini chiri pakati apo icho. Kuno kana Chiriseri kuno kuna mazowe kuno aiteura. Aiteura futi kuzasi kuno kumasasa kunonzi kuJumbo. Kune location kanonzi Chiweshe karimo muJumbo. Okay. Ndofunga pane mazowe boys high pai pamusoro pai pane guva remwana waNyamhangambiri akafa ari tsvimborume achibatsira kurwa hondo yemadzviti. Okay. Ainzi Murombedzi. If you check records yenyu kuna vanhu vakanyavira vanokuti makabvunza kuti munhu anonzi Murombedzi aiva ani. Murombedzi iyeyo ndiye azochemedza kumuzukuru wake mwana wehanzvadzi akazova mambo wokwaZvimba akagara paMurombedzi anonzi Murombedzi. Vane imba inonzi yekwaBvunzai. Makasvika paMurombedzi munotora road inoita makuenda kuZowa, pane musha kune svikiro rinonzi Bvunzai. Asi Bvunzai ari muzukuru waMurombedzi. Vanhu vava vane ropa revanhu kwaChiweshe nokwawanda. Okay. Tinobva ipapo Zumba akaita zvirimo 3 kurati akaita makore 3 achinzi chitidzorera zvinhu zvedu zviyazvi. Akazobhuka hondo nevanhu kwaChiweshe nevekwaHwata. Akarohwa Zumba akatorerwa ushe. Nhasi ndiwo ushe unonzi wokwaHwata, wokwaMukombami, uri muGomba umu, uri kuMuzarabani unonzi wokwaGutsa. Gutsa uyu akatopiwa umambo hwewe naChief Matsivo pakutenda hondo yavakakunda pakurwa nemaPutukezi. Okay. Saka Zumba arohwa mumazowe. Harare yakabva yaya vanhu kwaChiweshe, mazowe yakabva vanhu kwaChiweshe. Zvino muno macho muno matiri muno muChiweshe muno tine madzishe akafanana na Nyachuru. Nyachuru mukuwasha wa Chief Chipuriro, Tsarara namashesha muri inonzi kwaNyamukonda
nekwana Mudyiwa kuna mambo amaitaura nawo vanonzi vaNyachuru kana kuti Godhi Mudyiwa atova neropa redu. Baba vake vakaberekwa nesu paGaye aya pano paChidhawa paberekwa Godhi Mudyiwa muzukuru wedu. Saka nhoroondo yedu aiziva, ndosaka takaichallenge paya kuti zvanga zvakanaka kuti tionane nemi, tikurukurane nemi, tipfurunure nekupaza zvimwe zvinhu zvakaiswa zviita sezvechokwadi asi pasina mazuva andiri kushora akataura naVaNyachuru. Munomu rainzi dunhu reshangura dzehondo kana kuti madzonye. Varungu ndovakazoti mazuva rinonzi madzonye. Okay. Zita iri rakatangira pachisipiti chiri padhemu padhemu paya pane gomo repamusoro apa rinonzi Mupata weShumba. Pamupata weShumba nawo kana muri pagomo reme makatasa chikoro cha former first lady Mai Mugabe. Ndofunga pai pane zvisipiti zvatinokoshesa isusu pamiteuro yedu yechivanhu. Zvokuti ndiri kutotenda kumukuru wenyika akati go and protect your heritage areas, achengetedze nzvimbo dzenyu dzepasi kuti dzirambe dzichizokosha nokuti dzinotikoshera pakutungamirira kwatoita nyika, pakuitova nezvese zvinoitika munyika zvinodzikamiswa nemiteuro inoitwa nemadzishe. Zumba arowa munomu, takasvika munomu isu vanhu kwaChiweshe musina munhu. Vazhinji vanoti aiwa manga muna Gwangwadza. Kwete, Gwangwadza akanga asimo. Gwangwadza akabva kwaMutoko akaenda panonzi paZhombwe pamurewapo padhuze paMinstry apo achitandaniswa nababa vake anonzi Nohoreka. Akabva abva ndobva aenda paChikwaka, makasvika paMusiwa munotora road inoenda kwaChikwaka. Musati mayambuka ka strip bridge apo pane irrigation iri apa, pane bako riri paipa rinonzerwa Gwangwadza. Akabva kwekwe achitandaniswa noti Gwangwadza aifembera. Okay. Gwangwadza ndokubva auya panonzi paDamusi pamusana panonzi pasupa pachifi Musana. Ndobva azorora kwamazuva, ndobva azobva, ndobva yapa makore range pamhiri paburutsa vana pano padambo apa, pamhiri paburutsa vana apa. Mamuri mudunhu ramambo anonzi Ruvhudzi. Mambo Ruvhudza vanera Hungwe. Vakasangana namambo anga aripo aitonga mudunhu iroro, ndobva azorora. Gwangwadza ndobva auya, ndobva anopotera padambo. Apotera padambo akatiza padambo nekuti akanga ane gona raifembera kuti baba vake vari kutevera. Okay. Akasvika mudunhu muno, ndobva asvika panonzi paChitiyo. Asvika paChitiyo akasangana nemunhu anonzi Chitiyo. Asangana naChitiyo anonzi Chitiyo akasoserwa nemasanzu. Asoserwa nemasanzu anonzi Chirova neNdonga. Chitiyo akamusosera ainonzi Chirova neNdonga. Ndiye akamusosera nemasanzu akati hondo ikukutevera yakaoma. Chirova neNdonga we kana Chitiyo mwana waNyavira. Nyavira ari mukoma waChiweshe naHwata. Saka dunhu rondo anga risina munhu. Gwangwadza asoserwa nemasanzu. Hondo yababa wake yakadarika. Yadarika hondo iya. Gwangwadza akasangana nehondo dzakati wandei amudunhu muno achibatsirwa naChiweshe. Kwakauya hondo yaNononga. Ino ndiyo yakazomuuraya, yakamupotsa pekutanga pana burutsa vana. Akapiwa gona rebvumba rehondo naGutsa kuti endai munopfungidzira kumabvazuva nokumadokere kuChamhembe nokumaodzanyemba, asi musarara nemukadzi kusvika 3 months dzakwana. Mune hondo rekukuteverai. Mhepo dzedu dzouyera asi toda tibate ropa, totambotanga tagadzirisana nenjedzana dzedu nehomo neumambo hwedu hwatira kuti hutsige, asi hatifaniri kubata ropa. Gwangwadza ndobva azvinzwisisa. Ndopakauya varume vatatu. Wekutanga anonzi Mugumu kana kuti Kanogumura. Wechipiri anonzi Guredzamuswe. Wechitatu ainzi Mavhura. Mavhura Dona High School yekugokea. Varume vakapfuura vachinotora munyu murungwa kuhama dzavo kwaChief Kasekete Muzarabani kwaMutota. Vakabva vadzokera kuMasvingo. Vadzokera kuMasvingo kumusha kwavo kwayana baba vavo ainzi Bhashi.
Bhashi ndiye baba wa Mugumu nakuredza muswe na Mavhura. Ndo pavadzoka futi ragore rechipiri. Mugumu akanogara padambo, akanogara pamutarangoma pakati peRosa negomo renyota. Gomo renyota rinonzi Hwingwiri. Pakati pegomo renyota neHwingwiri ndo paakanogara. Uyo Chopo kana kuti kuredza muswe akanogara panonzi pa Bell Rock, pamusha unonzi kwaChiunda pakavigwa gore jena zitateguru raChief negomo. Akanogara pai. Ndokubva Gwangwadza atuma vana vake anonzi Chimona Miti kana kuti Maswa Marefu, ndiye akabva abva ndobva aenda kunosora kunobvunza akati kwakanaka here iyo hondo here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvikuitika. Zvikanzi tiri kudarika, zvikanzi ndine hondo iri kundirwisa yandiri kukumbira kuti mundibatsire, asi kana mandibatsira ndinokupai vana vangu vasikana 3. Vana vasikana vaisanganisira Chimoyo. Varume vakati aiwa tiri kukubatsirai hondo. Vakabatsirana kurwa hondo naGwangwadza. Chiweshe akanga ari kumhiri kwaRoi kana kuti Sawi, achidzoka zvake kumhiri kunoko, kumhiri kwaSawi kunoko. Chiweshe anzwa hondo yarira ichitsva, nokuti pakutaura kwavaita vanhu kwaChiweshe vaiva negona raifembera. Gwangwadza akatengeswa nemukadzi wake anonzi Senwa pachikoro paGweshe, ndo paakatengeswa pabani rinonzi rekuna Vimbi. Akanzi kamuda kuuraya Gwangwadza, endai munotora huswa hwepadongo nevhu repadongo momumwaya mobva mamuuraya. Gwangwadza akabva mazuva 3 achipupa asati apera kurota kana kuti kuoma kana kuti kuzorora. Ari mukati mekurota kudaro akatumira vanhu mwana wake anonzi Nyahundi, ndiye Chief Makope anonzi Nyahundi, kuti enda munodedza vahera vari pamhiri apa kuti vauye kunoku ndine mazwa andinoda kutaura navo. Akabva asvika, zvikanzi vahera ndinda kudedzai, ndanga ndine chikumbiro chekuti mwana wangu uyu zvikanzi uyu masamvi here, zvikanzi kwete, handisi kutaura masamvi, ndiri kutaura Chimoyo. Ane pamuviri pakuredza muswe, ane pamuviri paMugumu pane mwedzi 3. Muchaberekwa mwana mukomana. Mwana mukomana iye anonzi Chiodza Mamera. Ndanga ndichikumbirawo kuti inini ndakurota ndiri kufa. Munotsvaga wai, munoibaya makadai masikiretse edu isusu vanhu vokwaChiweshe nevokwahwata ekutsanangura kuti Gwangwadza kana akauya Gwangwadza anotibikira musumo otipa, isu tobika musumo tichimupa. Asi mwana wangu uyu ndanichikumbira kuti muende naye kuKaroi, munopfuura Chinhoi mune ushe hwaZvimba, munodarika munoenda muKaroi, asi musayambuke Nyamaumba River. Nyamaumba River munosangana nemudzimu unonzi Chitewe kana kuti ushe hwakwaChief neMatombo. Vanhu ivava vanongogamuchirai, ndataura navo kare kunyika dzimu. Gwangwadza akabva azorora. Chiweshe akabata vana vake vakomana vakazvipira, akati mutakura mwana uyu musikana uyu ane pamuviri pevanhu ava anonzi Mugumu afa nehondo, Gwangwadza afa nehondo, asi tanichikumbira kuti mutakure vana ava tichapiwa chiuviri chedu. Zvokuti ipapo ndiri kutofara kuti Chief negomo vakaona nyaya iyi vachatipa mombe dzedu 9 dzekuvatakurira asekuru vavo kuenda navo kwaChief Tsoka Magwanzu kana kuti Chief neMatombo kuKaroi. Vanozoti badzirisere vanotipa vani yosara kunonga vanotenda kuva ropso Chief negomo kana vakatoteerera vachatipa mombe dzedu, nekuti takanzi tichazova nesekedzano yokuwirirana ushe unobatana vanhu vowirirana vodzika musadunhu nyika yotongeka. Tsoka Magwanzu atambira Chimoyo, akamutambira ane utati
nemuseve nemutsago. Mutsago kapiro kai kaitsamirwa nemadzimambo kai akapiwa naGwangwadza. Gwangwadza akaya munomu asiri mambo, aya murwi achida kugadzira ushe. Ndokubva apa Chimoyo ndobva zvatakurwa nemuning'ina wa Chiweshe anonzi Gutsa. Ndiye akatakura zvinhu izvi, ainzi Chandengenda Chiramba Maronda. Chiramba Maronda. Gutsa yeyo ndiye anga akagara pana Mazarura azotorwa naRobhengura akanotrena Mandebere uko. Mazarura akanga ane maguta emadzimai, akanga ane 15 kuno, akanga ane 10 kuGuruve, akanga ane 5 paZvimba. Akazita vakadzi vazhinji kuBulawayo, vazhinji vacho vanogara paMaswaslandera Flats. You can confirm, unogona kuenda mberi. Nokuti chatikugadzira pana pahistory haifane kubiwa kana kurwadziswa kana kufa tinayo, tinofana kuiburitsira pachena. Zvinova zvinhu zvinozotikoshera mangwana. Mutsago, Utati nemuseve zvatakurwa zvaenda kwachifi netsoka Magwanzi. Ana Chiweshe vakabva vadzoka kuno. Vadzoka kunoko vakasokotanga kutonga nzvimbo dzavo. Munhu akanga akutonga nzvimbo yakasara yaitariswa naGwangwadza kuti achaitonga muning'ina wake anonzi Makope. Muning'ina waChimonamiti anonzi Makope. Chimonamiti akatiza baba akaenda kumhiri kwaKaroi akanzi kana akada kundiripa mombe dzake dzaanoripa adziyambuke sauyu. Chokwadi kana nanhasi kana akada kuripa akada kutina mombe dzechinzi mombe dzikunoripa dzinotadza kuyambuka sau vangatodziuraya. Nokuti pakata mharadzano nababa wake dzisidzi dzokusawirirana. Gwangwadza muzukuru wake waaitarisira kuti achazotungamirira umambo akunzi chief neGombo pari zvino akabva araramira kuKaroi. Akazvarwa mukomana iye akanga ane mazamu marefu akadai, aitonzi Nyamazamu kana kuti Chiodza Mamera. Aberekwa akura ndopakabva mudzimu unonzi Gwangwadza wakapotera pane munhu ainzi Kafusu kubva kuMozambique. Kafusu auya akapotera akasikodarika nemuno ndobva aenda kuKaroi, vaenda kuna Tsoka Magwanzi, ndobva vataurirana pachikorekore chavo, ndobva vawirirana. Ndobva zvandainga mwana wangu anonzi Chiodza Mamera andakasiya ndatumidza ndiri padumbi rakaparara ndisandapotera pandiri. Asi chinangwa changu ndechoti anotamba guva rangu. Kana Tsoka Magwanzi zvawataura ndazvinzwa. Ngatiende kuKauyu. KuKauyu inzvimbo inogadzwa madzimambo veshumba nechinanga kuKaroi. Ndobva vaenda ikoko. Ndovanzi rova ngoma dzechitoko vatarowa ngoma. Zvikanzi wako mwana ndoupa, zvikanzi wangu mwana ndouyu, vasumudzi vamira. Zvikanzi ndinotenda. Saka toziva sei kuti miseve iyi kati mutsago waufembera ndaona, Utati waufembera ndaona, asi ndanchikumbira kuti zvisanganiswe futi, unongedze futi. Ngoma dzichirohwa Utati nemuseve nemutsago zvakatsauka ndobva zvaenda parutivi. Zvikanzi chokwadi ndiye muning'ina wangu auya. Ndobva vadungamidzana, ndobva vaya kunoko. Ndobva asikokumbira chifi Hwata. VaHwata ndinokumbira hwai yekuti mwana wangu muzukuru wangu atambe guva rangu. Mhuri yaChimonamiti yaitekesa hwai ichida kuti itambe guva. Hwai iye yaitika pidiguka pamusoro peguva yaifana kufa kuti itendwe kuzikanwa kuti chokwadi ava ndo yaitochirika itoenda itonofura zvikanzi zvikuramba. Pakangoya Chiodza Mamera hwai ichichirika guva yakabva yafa. Zvikanzi ngaatambe guva. Pakatamba guva ndopakagadzwa chief neGombo. Kusvika right now pana Paradzai kuTyauripo ari kutonga pari zvino ndio ushiwo kwaNegombo. Asi ambuya neHanda vakakosha mudunhu rinori munyika muno, munzvimbo ino yese inoyi yeZimbabwe, nzvimbo ino yese inoyi yeAfrica. Vane mazita akawanda avanotumidzwa. Ukaenda kuMalawi vane madedzero avanoitwa atisakwanisa kudoma. Vakaenda kuZambia vane madedzero avanoitwa atisakwanisa kudoma. Asi kana vauya
ari ambuya nanda vaipotera panapa patakagara panapa tine dombo redu hombe riripo panapa iri pane dhishiri pamberi apo panouya chembere dzakura dziri dzeuyera kati vari vayera mhofu vanouya panapa votsvaira guyo irori panotobikwa hwahwa hwokugeza guyo irori. Guyo irori ragezwa kunoita unyoro ndopaniswa zviyo ipo payapa zvatomera kuti muchembera atambira akuchiitirwa basa rake ari ambuya nehanda. Saka munhu akatanga kupoterwa nanehanda tati ndisenwa, kwakauya mwana wachikono, kwakauya Charwe, kwakabva Charwe, kwakauya Mativirira Muringai. Mativirira Muringai akaita basa rakakura chaizvo nguva yehondo payakarwiwa hondo yechimurenga. Ndiye ane mhuri inonzi kwaMuringai. Ndivo vakagadzira tsvimbo yakapiwa Robert Mugabe, former president Robert Mugabe, kuti tongai nyika mugoitungamirira muchitedzera zviga nemiko. Tsvimbo iyi ndiyo inokupai masimba. Tsvimbo iyi makaigonera inokurotsai zvamunofanira kuona mangwana. Mudzimu uchibva pana Mativirira Muringai wakabva uya pana amai vaigara panapa, muzukuru waSeke anonzi amai Makwira Miti, vanga vakaroorwa nevanhu venzou vanogara kwaMurewa, asi iye akanga ari muhera akabva apoterwa nemudzimu unonzi ambuya nehanda ndobva agara mudunhu rinori. Agara mudunhu rinori aiomberwa naChiweshi. Zasi kweso pamhiri apa muri kuona pane mukuyu inzvimbo yavo yezvipiro, padombo iro inzvimbo yavo yezvipiro, kwese kwakanga kune madimba ezviyo. Vaigara panapa vachiremekedza ushe hwepasi hwaitovewa nemidzimu nemasvikiro ekwaChiweshi neekwaHwata. Saka neekwaSeke vari vahera. Asi pataura kwatiri kuita mukoma Robson handizive kana pane mubvunzo nemi tisati tambanuka kuenda kumberi. Handiri kumberi. Toenda kumberi. Handiri kumberi. Tamunomu Charwe abatwa nevarungu. Ainzi native commissioner aida kubvuta mombe dzaChiweshi. Tisati Charwe asati abatwa nevarungu. Ndiani ari mwana wani? Charwe mwana wachitauro. Chitauro ari mwana wachikono. Chikono ari mwana waHwata kana kuti mukombani. Alright. Handi pamberi. Right. Ambuya nehanda vabatwa. Ari Charwe. Charwe abatwa. Anova aipoterwa nemhepo yanehanda. Isusu hatichaiti mhepo, isu tinoti mudzimu unoera. Okay, mudzimu unoera. Wambuya nehanda. Yes. Uchibata pana Charwe. Charwe. Charwe abatwa nevarungu. Andi. Abatwa nevarungu. Vanetsana naChiweshi. Chiweshi akanetsana navanhu vachida kubvuta mombe. Chiweshi akanga akugara panonzi pagomo reGuyu. Kana muchibva concession mukapfuura Zanado munosvika pafamu rinonzi repa Rivers. Pane gomo riri pamadokera hombe rinonzi Mountain Home. I think ndo panogara vaChiweshi Alan vekuZBC, ndo pane purazi ravo, ndo kunogara mambo Chiweshi ari kutonga pari zvino. Ikoko gomo reGuyu iro ndo pavakasvikogara, ndobva vanetsana nevarungu. Saka ushe kwaHwata hwanga hwapa namaurukira. Maurukira abva abatwa. Ambuya nehanda vabva vabatwa. Vabva vabatwa nokwaChiweshi ndobva varohwa nekushungurudzwa svika ambuya nehanda vadimburwa musoro. Vadimburwa musoro watakura kuenda kuEngland. Ambuya nehanda vakafa vakabata nhekwe. Makaenda kwaHwata kune dzimba mbiri dzisingagari umambo, yekwaChopamba nekwaMhasvi. Havagari umambo nokuti ndivo vakatengesa kuti makatora nhekwe iri kuruboshwe iyi munogona kumurwa nepfuta akadonhona pasi, makamubvutira zvinhu izvozvo. Vakabvutirwa nhekwe yeye, varungu vakabva vaikanganwa, ndobva yatorwa naChiweshi nebadza redu regoridhe rinogadza umambo hwedu hwekwaChiweshi. Mambo kana achigadzwa
anoisirwa pasi pehukwe panoiswa badza regoridhe riripo tinaro rinochengetwa nemhondoro. Munhu anenge agadza umambo iyeyo mudzimu wagadza umambo iyoyo unobva waparura pamuviri iwoyo kana makore akakwana. Kana mambo akugadzwa kechipiri uya afa unotopotera futi mudzimu uyo unotora badza rero womutsigisa futi. Mambo anotsigiswa nebadza regoridhe nenhekwe yeforge yakafa ina Ambuya Nehanda 1896 yakabva kuguruswa pakabva gunje nemukombe. Mukombe tinawo iswano kwaChiweshe okutora nyika ino tinawo. Gunje tinaro. Pfumo ririko kwaWata rekutonga nyika ino. Asi pane zviga nemiganhu inoitirwa vatungamiriri vanotonga kana madzimambo achatonga. Kana vazvirereka vahwarara vagwadama pamberi pemasvikiro ndiwo avaitemba nawo ndiwo avaiwirirana nawo pavainorwa hondo. Charwe musoro wadimburwa musoro waenda kuEngland. Asekuru wangu inini anonzi Singarawe Chikukwa, mwana wa Chikukwa. Chikukwa aberekwa nakuChikauripo. kuChikauripo aberekwa naChikukwa Sasimba. Ndivo vakabvisa mombe tsiru jena tsiru dema rarine gamba jena pahuma vachinzi imba yakwaChiweshe hombe ngaitipe musoro, ngaitipe mombe yekuchenesa Ambuya Nehanda. Dzimwe dzimba dzese dzakaendesa musoro, asi waiti wakakutakurwa kuti uende kubako kuchikomo chemachinda kumazovo kuti unobandwa nemhondoro kuti unzikane kuti watendwa. Yaibva yafuma kuseni ine honye kusvika mukunzi mukuchirika imba inofanira kunge iri iyo chaiyo chaiyo inofanira kuteura Ambuya kuti vacheneswe. Mombe yakasungwa pamaraini ronzero kwamazhombo kuzasuku. Ndobva yaenda kumazovo, ndobva yateurwa, ndobva warara musoro uyo mashamba nzou, ndobva wauvheneka nemwenje wakaona kuti chokwadi musoro wakanaka, ndobva waenda nawo kubako, ndobva wanoiswa kwekwe mondoro, ndobva yatsenga musoro uyo ndobva vatenda kuti zvatambirwa nepasi. Ndokusaka Ambuya Nehanda vaitonga vari panapa pana ndakaitei makwira miti vaiti inini kumusoroko ndine rimwe zita, kuzasuku ndine rimwe zita. Nehanda akapotera akagara. Iswano kwaChiweshe tikataura naye kuti itsoka here kana kuti musoro ane language kana kuti ane matauriro kana ane rurimi rwaanotaura naro. Tikamutaurira zita rokuti inini ndiri Chikukwa, muri kwaChikukwa mune zere takuisai maoko, anoramba kuiswa maoko nesu. Iye ndiye anotoisa maoko kwatiri isu tozotenda mhepo. Saka nyaya iri kuitika pahistory yatiri kutaura iyi, vanhu vari kubatanidza Charwe. Chokwadi Charwe ari kupotera, tiri kunzwa kuti ari kupotera, asi hatisati tasangana naye tichinzwa kuti matare ake ari kufamba sei. Vanhu vari kubva kuti ndiye Nehanda, asi vakati ndiye aipoterwa naNehanda abuda. Vanobva vatsaura zvinhu zviviri kuti mudzimu unoera wakambotaura pana Nyamita, mudzimu unoera wakambotaura pana Senwa, mudzimu unoera wakambotaura pana Charwe. Ndiwo watsauka, Charwe ndiye akupotera. Zvinoreva kuti vanhu vekwaWata vekwaChiweshe vane simba rekuziva kuti tiri kutamba mubvana wedu asiyana nemhepo. Zvinhu zviviri zvasiyana. Makasununguka kundibvunza. Ndababata. Zviri zviviri sekupatsanura kwamuri kuita kudai so. Tichitotarisa iyo nzvimbo ino yeChiweshe nemazowe, kunotone vana vaviri vari kuzviti ndinopoterwa naNehanda, mumwe achiti ndinopoterwa naCharwe. Shoko iri rakasvika kwamuri? Shoko iri takarinzwa. Ndobva panzi parida kuti kwabira. Iroro rakanga riri kwaNehanda. Bira iri rida kuitwa richadedza dzimba dzese dzekwaChiweshe dzinotonga nedzakambotonga ushe. Dzimba dzese dzekwaWata dzakambotonga nedzekutonga ushe. Dzimba dzese dzekwaNyavira nedzekwaseke dzichatonga ushe kana dzakatonga ushe. Dziuye dzizochuchisa nokunzwisisa kuti zvinhu izvi zviri kufamba sei. Coordination iyo yakavapuwa kwatiri isati nakuinzwa. Ndakatozokuonai makubuda pa TikTok makutotaura, ndipo ndakazoti aiwa tine kodzero kuti tikuoneiwo titaure nemi. Zvakasununguka kuti dare iroro kana rarongwa takasununguka patiripo. Ndosaka maona tayari mabhuku esai. Ndosaka tayari mabhuku esai ane nhoroondo yakazara. Mabhuku aya takasirwa nevabereki vedu. Mabhuku aya ndiwo anotonga nemadzimambo.
ndo ane miteuro yese inoitwa nevanhu kwaChweshi, inoitwa miteuro yese inoitwa nevanhu kwaWata, miteuro yese inoitwa nevanhu kwaSeke vachiitira nyaya yaMbuya neHanda. Saka nyaya iyoyo takainzwa. Asi shoko iroro hatina kuzogamuchira kwatiri isu tinzwa kuti zuva iri riri kuitwa nyaya iyi neminanai nderipi. Tiri kungonzwa kuti kune munhu ari kupoterwa naCharwe, tiri kunzwa kuti kune munhu ari kupoterwa naNehanda, asi hatina kubvira takasangana nawo kuti tichuchisiwo tinzwe nyaya dzavo. Handiti yatimbobvisa ari kupoterwa naCharwe nekuti hapana zvandati ndanzwawo kuti pane zvakaitwa. Toda kuenda pane uyo ari kunzi ari kupoterwa naMbuya neHanda nekuti kutaura kunoku atori pagomba paShavarunzi. Zvichitaurwa zvinonzi mugore rapera musi wa14 December pakatiitwa doro, mhondero dzakauya dzakagamuchira zvechokwadi kuti ambuya vaturuka. Vachitsanangurawo nhoroondo yavo vanoti vakabva kuchitungwiza kunokwava kwavaigara amai vacho nemwana wake ndokuenda nemwana uyu uku kumakonde, ndokuzodzoka vakadai vakaenda kudandi kwana Chitsuwo, ndokuzobva kuikokoko vachiuya pagomba. Muri kuti here imimi panhoroondo hamuna kuinzwa nezvayo, nekuti pakutaurwa kwezvazvo pachifamba kudai so pano panozopinda mambo wenyu Chweshi? Vazhinji vanoti vakanzwa mashoko aya vanapfimbika, vasingazoti mashoko aya achakoshera mhuri. Ndosaka makaona zvakakosha kuti gamba richivigwa kuHiroziyeka vanotaura profa yaro. Ningi akaberekwa kakati, akakurira pakati, akarwa hondo naningi. Saka nhasi tine kodzero yekuti timuise paHiroziyeka. Saka neHanda ari kutaurwa ane vanhu vazhinji avari apapa vakataura paari. Anadamukwa, anasenwa, anachizani, Charwe, Mativirira naNdakaite, vese vava vakapotera vane miteuro nezviga zvavaita zvinokwanisa kuti isu tikurumidze kutenda kuti ndambuya neHanda vari kutaura, ndinotenda. Zvamaitaura imimi muri pana Charwe mune miteuro yamakaitira mambo Ningi achitonga, vanokuitsanangura vakapedza, tobva taziva kuti ambuya vedu vauya. Isu tinobva tatomhanya kunobvisa hwai, ndo dzinotambira ambuya neHanda. Ambuya neHanda havarorerwe madandanda, vandorerwa mbira, ende havaite matare chiranganyika chiripo. Tine zvekonzero zvatinoziva kuti zuva kana rakacheka nyika kudai so ambuya neHanda havagoni kutaura unless vanwiswa, vasimbiswa muviri wavo, nekuti pano kubva chisivhirieni. Zvafana nemukoma tafumanei muri mwana waminista, ngatiti mwana waminista, mwana wemutungamiri wenyika, hamungori kana mangonzi mabrigadier, munoenda kunotrenwa kunational service, mobva moendeswa kuchiuto, munotsikwa pauro, muchirohwa, muchishungurudzwa kuti mubve chisivhirieni muve uto rakasimba, mukumboswera nenzara. Zvese izvozvo asati apinda musystem yekuti zouti ambuya neHanda tinovagamuchira isusu, tinovagamuchira, tinovada, tinovaziva. Tikapiwa zuva rokuti vari kuitirwa zvakati muzuva rakati, isusu takasununguka muri kwaChweshi. Vanogodzi vanenge vachiitirwa nani? Hazvifanira kunge zvichiitwa here nemi? Imimi ndimi fanira kunge muchitoudza vanhu kuti mhepo yambuya yaturuka, handiti taakuchidai so. Saka ava vacho vari kunzi vari kuti toti vari kugara nehomwe, handiti vanofanira kufamba nani kuti zvechokwadi paitwe zvika zvamanga muchitaura, nekutesta nekuona kuti uyu ari kubuda apa zvechokwadi ndimbuya neHanda. Nekuti tirakuona kuti akatungamirira doro rakabikwa paShavarunzi vachinzi ambuya vaturuka ndiani, uye nemhondero dzakaenda ipapo dziri kunzi dzakati ambuya ava ndivo ndiani. Ndikutoshamiswa kuti kana vaChweshi vakanzwa shoko iri vasina kutiudza, havasi kuzviziva. VaWata kana vakanzwa shoko iri vasina kutiudza, vana kutiudza. Nokuti sei ndiri kudaro, masvikiro akanga aripo isu hatisi kuti vaziva. Kuti ambuya neHanda vanogamuchirwa navanhu kwaChweshi nekwaSeke. Mapindura mubvunzo wangu. Ambuya neHanda vanogamuchirwa nani? Nevanhu kwani? NekwaChweshi. Nevanhu kwani? NekwaWata. Ndosaka ndiri kubvunza nekwaSeke. Ndosaka ndiri kubvunza inini kuti paShavarunzi kutaura kwatiri kuita mhofu takagara imimi neni kudai. Pane mwana akagere ipapo naamai vake ari kuzviti ndinosvikirwa nambuya neHanda. Pakatiitwa doro rekugamuchira kuti ambuya vauya musi wa14 December 2024. Aita izvinhu izvi ndiani? Mubvunzo iyoyo
ngatiusiyeni kuti imimi neni hatugone kuupindura, tinogona kuzoenda isusu paShavarunzi tosvika kuti imi taurai zita remunhu akakugamuchirai pano, nokuti taurai zita remunhu akauya akapoterwa achinzi ndimhondoro nhingi ndiRobert akauya achiti anopoterwa nemhondoro inonzi yakakugamuchirai mukasimbisana kuti chigarai panapa. Saka mubvunzo iyoyo imimi neni ngatiupakeni kuti takanga tisipo ende hatizive. Zvichida nerimwe remazuva mukazobvunza Mambo Chiweshi, imimi ndakanzwa kuti naMambo Wata makatora vana vaviri, Nhingi kwaakabva naNhingi, uyo ari kuti ndiri kupoterwa naCharwe, uyo ari kuti ndiri kupoterwa naMbuya Nehanda. Mukaenda navo hameno nzvimbo yavakaenda nayo pakati kwemvurwi nemazowo, hameno zvavaida kunoita ipapo. Mukoma wenyu anoiziva isi secret. Mambo Chiweshi Chiweshi naWata. Ngataure zvichinyora pasi nekuti isusu neni tanga tisipo. Amai vevana kana kuti anamai vevana ndio vari kutaura kuti Mambo Chiweshi akauya akanditora akandiisa mumota mumashure memota yake. Mambo Wata akauyawo takasanganisa vana vachida kuona zvechokwadi kuti uyu ndiCharwe here kana kuti ndiNehanda, nekuti mumwe nemumwe ari kuti ndiri kupoterwa nemhepo dzakasiyana siyana, yaCharwe neyaNehanda. Saka kana muchiti imi vanhu vekwaChiweshi hamusi kuziva nyaya iyi, pane mubvunzo pari kundishamisa mukoma Robson, nokuti mukoma Robert ndiri kushamisika nokuti isusu pakuombera kwedu tine pangu patozosvika pakudai takuvimba nemhepo isisina amai unonzi mudzimu unoero watinovimba nawo. Ipapo shoko iroro rakatidarika hatina kurinzwa. Tichatoti kana tabva panapa tichavafonera vaChiweshi kuti ndine nyaya yandanzwa navatafumane vachiti imimi naAwata makagara dare muri vaviri, makadedza amai ava makavaisa mumotikari makaenda pakati pemvurwi neguruve makanoongorora kuti amai ava vari kupoterwa naNehanda zvichokwadi here. Ipapo daira kuti vanogona padaira nematauriro avanogona kupaita, asi isusu shoko semhuri yekwaChiweshi tese inotungamirwa naMambo hatina kupaziva. Dai takapaziva taimhanya ndizvozvo kufara stere kunzwa kuti mudzimu wababa wako kana mudzimu wambuya wako wauya, unofanira kumhanya kunotenda nokuhwara kuti aiwa zvese nhamo dzedu dzatinadzo dzedze takuziva pokudziisa. Ichokwadi chikutaura nemwana wangu nekuti baba vedu vanhu vasekuru vakava anditika ndo vakabvisa mombe yakagezesa ropa. Baba vangu ini ndo vakabvisa mombe yakatambirwa nepasi zvamanzwa mwana achitaura. Saka kana vakaita izvi vasina kutishedza, vasina kutizivisa, ko iye anonzi anenge achidiwa ari pedyo nemuchembere asi ndiye here amuitira zvakanaka, asi ndiye anotozvakwa. Saka tiri kuti aiwa achiri maganga aibva zvichaita sei, zvichaibva sezikutaurwa nemwana wangu endai zvenyimbe, nekuti kana izvozvo hazvinetse kuti tinogona kutofonera amai vehomwe iri kuti ndiri kubudirwa naMbuya Nehanda paShavarunza mukatotaura navo ndiri pano kuti ndine mukomana ari panapa tafumane ari kuti akasvika ikoko takanzwa kuti ndimune mwana ari kubudirwa naMbuya. Isusu tiri vekwaChiweshi munotiziva here? Mutonzwawo matauriro andasi avonoita. Saka pofambiswa sei? Nekuti kutaura kwatiri kuita kuno mwana wayo ari pagomba ari paShavarunzi vanotonziwo vachitaura nhoroondo yavo vanotonzi vakatosvika kudandoko vakaita minana yavo yavakaita isusu takanga tisipo hatikwanisi kuitsinhira enzi inoratidza kuti taMbuya ndokuzotungamirira vanhu ndokuuya kugomba ndikubatemo kunzwaneka karunyere kupe makuwa tuchinzizo vanhu ava vakafambwa vakaendwa navo hamene kwainzi kumwe mumwe musikana wacho kwaakanolumwiswa here mukonde vanzi vari tu mumwe wacho akanga ada kunwisa Nehanda ngatipatsane uyo ari kuti ndobudirwa naNehanda ndiye ari kunzi ndiye akada kutora mukonde kunopa anonzani uyo ari kuti ndiri kubudirwa naCharwe. Saka mukati mezvozvo ini ndakangozvinzwa bati vanhu ava vanonzi vakada kusvika
pamba kuna mukoma baba ino kutsatsi kurivers saka ndobva kwanonzi mweya uyu wakasoti uyu andigoni kuti ndinogara kumba kwake nekuti iye musha wake mutema ane hanzvadzi yake yakafa isati yachenurwa uyezve ane mombe dzokupamba whereas tine nhau yatinotoziva. Saka in other words muri kubvuma kuti mudzimu uri kupotera ndine handa. Aya. Pane mudzimu miri yatirambe tichipapatsanwa ipapo. Wane handa newacharo. Saka asi uyu une wakati andigone kusvika pamba pake. Anditi kurwa kwamambo ndicharwe aitaura chi izvozvo kwete wane handa. Ndicharwe uyu ndiro pandiri kuti pana charwe ndo pandiri kungonzwa ndingangonzwa nemakuhwa zvishoma shoma asi handina kunyatsonzwisisa kuti zvakafamba sei. Anditi ndichiri pamurimi ana mhofu manzwa mashoko iwayo anditi ekuti kune mwana ari paconcession apa ari kuti inini ndiri kubudirwa nani nacharwe chamakaita imimi semhuri sedzinza kuti ndezvekwedu kaizvi varume marinzwa here shoko rirapa muita munyi mumhanya ipapo munogara nemwana uyu kana namai vake kuti tauya isusu vedzinza iri kuti tizonzwa nyaya iri pano kuti yakamira sei. Makazvitadza here? Nyaya yetu achitoti tichatogara pasi tizonobata vakuru vedu vamwe kuti makainzwa here nyaya yetinzwa kuti nawe dzingafambiswe sei sezvotaura nemwana. Anditi aya ndiri kuzvinzwa saka sezvokutaura na baba andimubvunza wangu kuti chingakutadzisei anditi manzwa sekuti matataura mega mufungati makanzwa kuti ambuya vauya munotofara nekuti ndio zvekwenyu tatoona mafudzi ekuremedza nhamo ekuremedza nhamo ndosaka mubvunza wangu kuti mazvinzwa saizvozvo chakatadza kuti mubatani semhuri muti pamazowa apa ba anditi kana kuti paconcession pana charwe apa nenzi pana charwe ba chi confusion I mean dambudziko ndiri kuona rakaitika ndire kufambiswa kwamashoko nenguva dziri svikawo kwatiri takanonoka kurinzwa asi pari zvino taakutosunga njombo tichifamba majiona kuti zvikuitika mudunhu medu kana kuti munzvimbo yedu ndizvo here nekuti vanhu totokudedzai kuti vanhu mofu chavakamirira vana vezimbabwe kutaura kuno nehanda haasi robert uri kutaura naye unowo zvake mutapo wenhauwo handiti ndakatongofawo zvinongoendawo nekamhuri kangu kaka tiri kutaura nehanda akanga achitungamirira hondo yechimurenga yechipiri yenyika ineyi onzi obuda handiti isitongoti ndizvozvo because kana vachitaura mwana vanotaura kuti ndifunga kana tawe echi17 handiti achibuda saka ngatiti inofanira kusvika nguva yekuti vanhu ava vanofanira kuganhurwa. Munhu akangomonga zvake akati nhasi ndini ndihanda vanobva ndizvozvo tomhanya ikoko handiti koyo mumwe nekusaidhi uko ndinichi nehanda ndosandi kuti imimi mukana munawo handiti varidzi vemunhu vanoziva zviga nemhiko dzinofanira kunge dzichiitwa kana kutevedzwa pakuuya kwambuya chiri kukutadzisai kuti vanhu vezimbabwe vanyatsoziva chokwadi kuti izvizvi ndo zviripo chii kutaura kwamuri kutoita ikoko tatongatovhurika manje takuchironga manje kuti tochifamba sei tichibva panapa takutobata mambo tantina vakomana kana tapfumanei isusu toda kuziva kuti vanhu ava vari papi toenda pavari ipapo kana tichinoita dare navo iva ambuya toita dare navo tozovapinza mumusha zviri official munhu wese aripo ndopanenge pasina kubira nokuti mataura kuti vakapedzisira kuuya pane minana yaitwa apa padombo riri apa saka tinokutadzai kunotora mwana wayo kuti minana yayo ibude ipapo chii izvo zviri izizvo izvo kutaura kwamukutita zvatotirerukira nokuti tsika nemafambiro avo ambuya tunaziva charwe andozikanwa kuti aiwa charwe anga akaberekwa kwachina mhora ndo musha kwamai vake andiwo kwawata anga akaroorwa kwanyamweda ane vana vatoberekwa vapenyu izvo zvariko zvokuti vana vava vakabvunza kuti ko zita rangu rinonzani vandotinazotsanangura kuti ava ndiamai vedu saka pane zvinhu zviviri nehanda nacharo zvakasiyana saka patikuda nehanda ndiane mainterest nenyika ipapa ndirotenda gatitore nguva pfupfupi ndofunga tingangoona nemasvondo maviri kana svondo rimwe chete tofanira kunge tabatanidza ugo hwese tichienda panzvimbo imwe chete tigadzire zvinhu izvo nekuti vana vezimbabwe vakamirira nekuti ava vachitotaura
sekutaura kwavantu kuti inini ndakataura kuno kuti ndakatosunga upfumi hwenyika nekuti ndakauya handina kunyatsogamuchirwa zvakanaka zvakazodii uyewo zvakare ndoda kuona mutungamiri wenyika. Zvino handizive kuti ambuya nehanda vasati vagamuchirwa kudzinza kwavo kwacho koko havagoni kuona mutungamiri wenyika hazviiti vanotobatirwa mudonzvo nesu vamunangagwa vanoziva chivanhu vanoziva asi chavasingakwanisa kutaura kuti iwe uri kunyepa iwe vanoti nyaya yenyu tichazoinzwa tichazoigadzirisa zvamataura tazvinzwa endai anoziva kuti kupotera kwemhepo nezvinhu zvinoitika pane zvizhinji zvinoitika zvinofambidzana nemhepo asi zvisiri zvechokwadi. Saka isusu ndisinobatira mudonzvo ambuya todedza mukuru wenyika uyai kuno pane mashoko akati ari kutaurika asi isu mabvunzi redu nemanzwisisiro atiri kuita tiri kugutsikana kuti ndiwo zviga nemutemo yenyika yeiswa pakati ipapo chete zvinobva zvareruka. Ipapa komatafumane toda kuti ndiwedzere isisu takakura tichiudzwa naababa vedu tinotoziva kuti vana nehanda vachabuda vachitaura ndini handa nehanda vakakwana 12 nguva ichakwana yekuti vachabatana pachaitwa chinhu chipi nehanda chaichaya achabuda vana chaminuka vachakwana 8 kana vakwana nguva yekuvasanganisa chaminuka chaiwobuda nehanda chaicha woita sei wobuda tinadzo nawizo todziziva. Saka vamwe ava vanenge vachibuda vachiti ndini ava vamwe mitezo yakadamburwa yani yacharo inouya zvakare ichitaura kuti tisu ndini nehanda iye ari chi pamwe anenge ari gumbo pamwe anenge ari ruoko pamwe anenge ari chitsoka ane muri kunzwa. Saka vanouya zvakare achitaura kuti ndini nehanda. Saka nehanda chai akauya chiweshe hwata naseke ndo vanoziva nauya nehanda ane mapanzwa baba. Saka ndiri kutenda zvamataura izvi zvataura nemwana wangu ichokwadi. Saka tinotofanira kuti tiite kuti tibatane titsvage kuti nawi dzakamira sei nekuti mhuri yeZimbabwe iri kuti vana vakavaona handiti vari kuti ngatiti ichokwadi handiti ngatiti ichokwadi mhepo idzi dziri kubuda pavanhu vanhu vari kutika gamuchirai kana iri mhepo yechokwadi musunungure vana ava nekuti vana havana mhosva ende vatorwa. Ngatiti imhepo dzekumusha kwenyu kana dzedzinza kwenyu dziri kupotera pavana ava dziri kuchema kuti ndigamuchirei ndiite sei ndisunungurwe zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka. Vari kuti vanhu vekwachiweshe vanhu vekwahwata gamuchirai kana kuti fambisai dare iro zvakanaka vana ava mumwe ane 12 years mumwe ane 13 years vasunungurwe kana zviri zvechokwadi. Saka mhosva iri kwamuri imimi. Aiwa tinotenda sezvataurwa nemwana iami tinoda kuti tibatanidze mhuri yekwachiweshe mhuri yekwahwata mhuri yekwavhurama yaseke tisu tinoziva nhau dzamuchemberi. Saka zvakanaka mumwe pazvasvika apa aiwa zvanaka icho chaitawo kuti mwana akubatei nhasi tiri pano chokwadi ndo chaakuda kuti chiita sei chichibude pachena Africa kana kuti Zimbabwe ichisunungura nekuti muri kuona mofu vanhu vari kuti mwana ane 11 years mwana ane 12 years mwana mudiki havana chekubhenefita chekunyepera imimi neni handiti mazvona inini ndakanyepa munogona kuziva kuti haakada kuta mari nekuti obviously ndakada kuti mari ndoidawo chete asi mwana ane 11 years mwana ane 12 years reason yake yekunyepa achiti inini ndiri kupotererwana nehanda kana kuti nahwata ndeyei hapana. Saka chiri kuzoitika ngatiti zvakaitika ende shoko rinakusvika kwamuri muri kuenderwa pamberi nevanhu vasingafanira kuomberera nehanda kana charo imana choweshe makapeta maoko zvenyutamurana mhofu kuno ipapa taadmita kuti pakakanganisika asi pari zvino takusunga njombo kuenda panzvimbo iyoyo tonoona tononzwa togutsikana tochishambadza kuti aiwa muchemberi tete imimi mune zvamunotesta nazvo mudzimu yekwenyu hazvingamirire kuti isusu ende hazvingamirire kuti hanzi munhu abva kupresidency office munhu abva kuofisi yaRobert munhu abva kuzotesta mudzimu waasingazivi kuti obva iko kobva anyora ripoti kuti uyu haasi nehanda uri kunyora sani wewe ya kazhinji ndaona kuti panhoroondo yedu pakutaura kwati kuita kunge uri mweya wechokwadi vanhu vari kusarura nyama nerupanga
ukasarura nyama nerupanga uri kubvisa inofana kugwinyisa miviri. Saka chakakosha ndechekuti kana mudzimu uri wedu wechokwadi tichaugamuchira, tinogamuchira tichafara nekuti mudzimu wese inini ndakafa kana vakuzondigamuchira vemhuri kwangu vanokubvunza wakanga urani, waitei, unoziva ani nani, ndopanga matari edzinza rekwana mukanya rekwatapfumanei. Vanobva kuti uyu ndiRobert zveshuwa auya apa anditi muchibvunzana. Saka imimi muri kubvunzirwa nehanda wenyu, muri kubvunzirwa chari nevatorwa vasingazivi vanoziva nhoroondo yemubhuku. Haipa pari wrong. Vabva ikoko voenda unonyora ripoti kuti munhu ari kushava runzi haasi nehanda, munhu ari kushava runzi ndine handa, munhu ari pakonzesheni ndicharwe, munhu ari konzesheni haasi charwe. Maona chii? Vakungotaura zvavari kuda. Saka isu tichatiri kungatsotenda ndechokuti imi mauya taonana nemi, ivo vakasununguka, isu takasununguka. Ndofunga tingangokupai 2 weeks takuchienda ikoko tonoona chokwadi ndizvozvo. Tinokuudzai kuti haya uyai dare riri ratasi raibva. Zvakakosha izvozvo, zvakakosha nokuti takarasa mudzimu wababa wako wane magoro, unofanira kudyiwa nemagoro unoparara. Saka muchembere isusu kwati takatikoshera mudzimu. Ndosaka ndati pepe hatimuti nehanda, unonzi mudzimu unoyera nokuti une nhevedzo dzawakajamba jamba. Nanhasi kana mangwana unozotaura pamwana wangu, asi vanhu ivavo mhepo inoziva nhoroondo yayo chete. Ababa wangu ini ndivakaviga maremains, ababa wangu ini ndivakachengeta nekwe, ababa wangu ini ndivane badza regoridhe. Saka zvinhu izvozvo zvakareruka kuti azvitsanangure kuti ione zvakati ione zvakati. Sezvaura nababa wangu vachiti akatotaura kuti iwewe musha wako mutema ende chiri chokwadi, asi makuhwa atikunza makuhwa anditi ndosaka zvechokwadi. Ndosaka ndiri kuti tidzokera mashure, kana mwana uyu ari kupoterwa nacharwe, ari charwe wechokwadi, mune matesti ekuisa pamwana aikona kunzi naRobert mutapu wenhau ndakaenda kukonzesheni hapana nezvimwepo, hapana mhepo andifanira ndakaenda kushava runzi hapana pai. Hatifaniri kudaro anditi mukana uripo anditi because tinoda kuti at the end imimi makabatana vanhu vekwaChiweshi newekwawata musunungure vanavo. Vana ava vatorwa anditi ngatitizve chokwadi mhepo dzekwenyu dzabudira pavana ava dziri kuchema pavana ava, vagamuchirai mudzipatsanura. Kana chiri chokwadi chobuda chiri chokwadi, kana uriwo mhepo mututurikwa musiyachi zvakadaro. Nokuti vana ava kana vari vatorwa murudzi rwedu isusu tikavagamuchira tinotozovabhadhara, tinotozovaripa. Ende kana handi munotende mombe dzedu7 dzamuri kuda ndatopiwa nachief negwamna izvo ndichatovafonera kuti mambo tipe mombe dzedu 9 dzatakatakura asekuru venyu chodza mamera ari mudumbu tikanomusiya kwasoka magwanzu. Saka tipewo mombe dzedu 9 nehwai dzesekedzana, zvinhu zvakasununguka iko kufara nokuwirira ndizvozvo. Nekuti ana mai vari kuchengeta ana mai vevana ava tuti vari kuchengeta homwe idzi anditi vanototaura kuti mhepo padzinobuda isinenge tisipo dzinoti dai mandiitira zvakati kuti ndigone kuenda pane chimwe chidanho, zvichida chekutaura zvimwe zvine chekuita nedzinza rekwenyu anditi. Saka zvinoitwa nani ini makagara kuno? Haiwa ipapo pari kukanganisika taadmit pari kukanganisika. Saka we just give you tipe 2 weeks zoti tipinde mudare nokuti ezvine zvimwedzi watakupinda uyu pamidzimu inenge yazorora takuchipinda asi tsvakiridzo nokuongorora pakati papa hapangamise zvinhu apa chingatozomisa kuita chikaranga chinenge chichidiwa zvichida chakataurwa nechi nemhepo idzi chokwadi. Handioni chinokuti Zayana Chiweshe kuti kungonogara naana mai vehomwe tauya tisu vedzinza rekwacharo tanzwa nyaya yechi yemwana uyu zviri kufamba sei, votaurawo nhoroondo pakadai modzoka imimi mobvunza masvikiro ekwenyu zviri uko zvakamira sei, zvichida motora mwana ogadzikwapo petwa chivanhu chinoitwa moendeiko kumazoo tauya tisu ana Chiweshe kana pakamboya mumwe chete musaite chinhu chiri chimwe chete nekuti chimwe chinhu ana mhofu tinogona kukanganisa mafambiro ematara. Ndiye kutungamidza munhu anonzi mambo anditi mazvona oenda ari 1 ngatiti kwaenda mambo Chiweshe kwaenda mambo Wata anogoenda ari sei dzimwe dzenguva achimbotonga nemachinda ake nemaasisa ake, asi kana akuniita darei oenda ari 1 paanodzoka anodzoka achikunyeperai. Chatiri kuramba ndechekuti munhu wano kwaChiweshe iwewo simuka panapo woenda kushava runzi woona zvaunenge waona wouya usodza baba baba zvandaona kwa haakana
pamwe zvine mainterest ako ukaona zvakakunakira ukaona kuti apa woyo asi kuti hakuna zviriko asi mangonoenda nerweseri uona kuti ndakauya pai takasiyira pakuti chi handiti zvichida panogona kunge pachibuda chouviri cheche wakuchida chi mukoma tavumanei pane pamataura pandiri kunyatsona pfungwa dzangu riri kuti mazwa mutaura ka ndechokwadi sendiri kudaro kwachoeshe kune dzimba dzakatukwa dzingagare umambo hadzitarisana nemhepo yechokwadi hadzitarisana nemhepo yechokwadi saka zvimwe zvezvimwe mukoma wavava ndiye akanzi nemhepo iyoyo matauriro avari kuita vari kunzi vakanzwa nemakuhwa achiti musha wenyu mutema uye mune mombe handikwanise kutarisana namambo ari kunzi mambo aripo pari zvino kuzvakanyorwa pasi kazviripo tinorekoda ndizwaneni ndakatoona ndatopiwa audio nezvonano mufoni mangu pachinzi imimi pamakaenda kwanyachuru makataura nemuzukuru wedu mambo nyachuru achitaura nhau idzodzidzi audio iyi ndakaipiwawo ndopandakatoziva kuti ndopamutiri kupupura nhau iyi kuti kwezvinhu izvi komukoma uyu nhau idzi ataura nemhepo iyi kuti musha hadigone kuti ndinogara kumba kwachikukwa uyu kumpamba pake pakasviba uyezve ane mombe dzaakapamba ende ichokwadi ndedzavanasikana dzakaripiwa atete vedu ende muchiona nyachuru achitaura akadzosera achitsveru kwamurimi kuti nhaye ana sekuru muri kunyarara imimi nyaya izvi zvakadai zvitorei muone muzvifambise kana zvisi zvechokwadi ndizvozvo aiwa muzukuru tinotenda murewa apa pataakuita kuti nemwe mwana wangu uyu nevamwe vese nauyu mwana wangu zvakare nhau idzi kuti pusha dziita sei dziende mberi kuti kana iri ngozi yonzi ngozi yoripwa kana asi mhuri yezimbabwe ida kungoti vana avaitisi vasunungurwe kana muchivaripa muvaripa asi handati pese pamunoripa kaisai mombe yangu wani haipa vanjakanganisa takapiwa lachivi negomo bosi aiwa handingaregowo kuti handiti aiwa ndinotenda ana mhofu ende ndinotenda nekuti mhuri yezimbabwe yadzidza zvakawanda nekuona neshuviro yavari kuda nekuti handi kune poem imwe inotombotaurwa nevanhu kuti nhaye nehanda nyakasikana kuchazoverini kuiziva nyaamzinda saka nanhasi vari kuti kana vachitomboti ndaakuuya koita mumwe munhu anoti aiwa havasi vanhu vanotsamwaka nokuti vana vezimbabwe kuti tiri kutambura vamwe zvavo nyange vasingatamburizva asi ruzhinji roti tiri kutambura asi nehanda kana vati vakuuya kuzotigadzirisira nyika ngavauye chinhu chandanyandofarira ndechekuti mutungamiriri wenyika zvinezvi iswiti ishuka uchi tikataura tikudata zvakati pari kuti pane machallenges edu zvinhu zvotifambira but hakuna munhu ane ruoko rwakasviba anogona kuombera mudzimu shoko iroro ndaribatisisa stereka ende imimi wana chiweshe musazoti kana maakufambisa nyaya iyi pakabuda mari mupatsanurana noisa mari pamberi maakukanganwa zvemhepo yambuya nehanda neyacharwe kuti ndiya muri kufambira nekuti mukada kutoza zvimwe zvinhu zviri kudiwa pamwe zvoda $2 asi pakangonzi paiswa mari apa muchaonana nhau yemari ka ndo yauraya upenyu hwevana iyoyo nhau yemari chinonzi mhepo ka hazviwadzane nezvemari handi muri kuzwa saka maiona kana vamunonzwa kunzi vapambevha ava vaenda vachienda munzvimbo dzinoera vachiswekanda mari handi muri kuzwa vachiisa mari ipapo kwainge kuri kuvhara nokutsepika saka zvemhepo hazvidi izvozvo zvamataura izvi zvemari izvi aiwa ndinotenda ndinotenda ana mhofu aiwa mhuri yezimbabwe mazvinzwa nhasi tiri padongo rambuya nehanda kana zvichinzi hakuna kana zvichinzi zvakadii aiwa ndo patiri pano ungave uri kuona programu ineyi unogona unge uri kwauri ikoko ugoti varume vamataura navo vaviri vanonyepa mukana ndiwoyo uya pano paprogramu utaure wodivira kuti zvavari kutaura izvi hazvisizvo nehanda ndewe kwedu charwe ndewe kwedu titsinoziva kuti zvinofambiswa so chiri kungodiwa chete ndechekuti pekupedzisira vana vezimbabwe vazive chokwadi kana mbuya vakaturuka vogamuchirwa veitirwa chivanhu chinofanira kunge chichiita se chichiitwa munogona kunge muriwo vevamwe rimwe dzinza mune nyaya yamunoti aiwa
isusuwo kudzinzari kwedu tine nyaya yatinofungidzira kuti inogona kufambiswa zvakadai, asi tiri kushaya kwekuchemera. Mukana ndiwoyu. Ndo zvakaita mai Madzima vakauya pano vakachema, ndosaka tiri pano. Ndo zvakaitawo ana Chera nana Masivanda kuGomba, kuMazowe, kuShavarunzi vakachema, ndosaka muri kuona tiri pano. Pano ukachema mhere inonziwa. Tiri pano paDongo raMbuya neHanda. Ndina Frank Wesere, our camera person and producer of this program for today. It's bye-bye.